Muri Zimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tauya nawo ma-updates kuri kwese kwamukava muri kumativi mana enyika. Pane nyaya inorwadza chaizvo, nyaya inotoda munyengetero. Pane imwe hanzvadzi yedu uyo wekumusha akanga akauyawo kuno kuSouth Africa achiti akauya kuno kuzoshanda, but ndokubva achizotorerwa upenyu hwake mushure mekunge akapfurwa nepfuti neumwe muSouth African. Nyaya yanga iripo hanzi vainge vachirwira plate yesadza. muSouth African uyu ikastoma, yakanga iri kastoma yake, akati ainge achida nyama yakawanda, ndokubva vatanga kunetsana. Fungai kuti unenge uchitotiwo ndiri kutsvakawo zvimwe kuda, vanogona kunge vatori nevana vavakatosiya kumusha nemhuri yanga ichitotarisira kubva kwavari, wobva wasangana nerufu runorwadza kudai. Kana mukazoda kuverenga zviri kunyorwa nemaSouth African comment section, zvakangooma hazvo veduwe. Vari kuita kufara, vari kuti takagara takuudzai kuti dzokerai kunyika yenyu muchiri kudei kunoko, which means kuti kana uri muZimbabwean hauchatomboonekwi sekunge uri munhu, but hazvisi kungoitika muSouth Africa chete. Kana mukada kutarisa nyika dzose, kana ukanzi unenge uri an immigrant, wangofanana nekuti hausisiri munhu. MaBlacks anenge achingoita racism towards you nevarungu zvekare. An immigrant pari zvino, it's just like a slave. Some things will never change in this world. Vanhu vari kuita kutaura zvavanoda, vari kuti takakuudzai kuti dzokerai kunyika kwenyu, iko zvino zvitarirai muone kuti mava kuurawa. Pane video rimwe iro riri kusekuleta pasocial media. Vamwe vari kuti video iri vazoita zvekugadzirirwa haro neAI, but zvechokwadi munhu akatourawa. Video riri kutenderera rinoratidza mukadzi uyu watichavanza zita rake achiedzawo kuti ange achinetsana nemurume uyu ainge achida kungodya sadza racho mahara. Saka zvakabva zvachizonomutsa mhirizhonga. Mhirizhonga iyi yakasvika pakukura zvekuti iye mukadzi uyu, zvinoratidza pavhidhiyo kuti akabva ashandisa plate kurova murume iyeye nehasha, nekuda kwekuti ainge achida kuti ange achitora sadza mahara. Murume uyu haana kuzomboita kana tsitsi kwaari. Mukadzi uyu akabva aburitsa pfuti kudaro, akabva amupfuura 3 times pamberi pevanhu, akabva azvifambira zvake akatoenda sekunge painge pasina kana chainge chamboitika. Zvinhu izvi zvatyisa vanhu nekuti zvatongoitika muroad makazara nevanhu. Vamwe vachitaura vanoti mukadzi uyu ainge achifungidzirawo kuti vamwe vanhu vachakwanisa kuzopindirawo, vakaona mukadzi achinetswa noumwe murume pabusiness rake, vanhu vachauya vobva vapindira panyaya iyi. Ndokusaka akaedzawo kuti ange achizvidefenda, but muno muSouth Africa havana izvozvo. Manje unotourawa pamberi pevanhu, kutobayiwa nescrewdriver, vanhu vakatarisa, umwe noumwe anongomira nezvake muno muSouth Africa. Saka nyaya iyi yakatyamadza vanhu vakawanda. Shuwa zvinoitawo here kuti munhu ange achinzi angadeura ropa nekuda kwe50 rand kana kuti 60 rand yeplate yesadza. Saka mapurisa ivo vari kunzi vavhura nyaya yemurder case, asi kusvika pari nhasi mhondi iyi ichiri kungofamba mumugwagwa. Vanhu vemuHillbrow nevamwe vatengesi vava kutorarama nekutya kukuru, vachizvibvunza kuti saka isu tichadzivirirwa nani kana upenyu hwedu huchikwanisa kungobvutwa nenzira dzakadaro, mushure mekunge munhu auya pamusika pako paunenge uchitengesa ukaramba kuti unge uchiita zvaanenge ati ndinoda, kana akakuti ndipakurire plate yesadza handisi kuzokupa mari, ndisire nyama yakawanda zvine chisimba, kana ukaramba munhu obva atokuuraya. Vana vose veZimbabwe, zvizvarwa zveZimbabwe pasocial media vabatikana zvikuru, asi vemuno muSouth Africa vari kufara. Kana mukaenda mukanovhura kumapages kwacho ikoko kwavanenge vachizopostawo nyaya idzi, ukatarisa mucomment section ndopaunoona kuti upenyu hwemunhu hachisi kana chinhu. muno muSouth Africa vari kuti takakuudzai wani kuti dzokerai kunyika dzenyu, zvakangooma hazvo vedu we.
Hillbrow yamedza hanzvadzi yedu. Pakaipa. Ndichazouya nema-updates kana kuri kunzi pakazova nemamwe ma-updates pamusoro penyaya iyi. Imi munoti kudii nekuda kwenyaya iyi, sezvo murume uyu ari kunzi muSouth African? Do you think kuti mapurisa emuno vachatoita serious kuti ange achizonzi atsvakwa, kana kwanga kuri kunzi ndewe muno muSouth Africa mukadzi anoita zvekubika sadza obva achizourawa nemuZimbabwe? Do you think kuti muHillbrow maigarika here, kana kuti vanhu vaibva vatotanga kutodzingwa? Kana muinewo maupdate amunenge muinawo nyaya dzinenge dzichiitika ikoko kwamunenge muri kumativi mana, you can bring those stories. NekuZimbabwe zvekare nekumhiri kwemakungwa kwamunenge muri, pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ndichibva kuna vahanzvadzi vedu zvakangooma vari kuti ivo vakatorerwa motikari. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story. Makavika chitupa changu, murume wangu ndakamuudza but haateereri. Akabva achizoenda kuKrugersdorp kuita sekunge achaurayisa mwana wehanzvadzi yangu. Vakaenda vose kuKrugersdorp ikoko, achiti ainge asangana neumwe murume paFacebook. Murume uyu ainge achiti ari desperate, haana kwaanokwanisa kuti ange achienda because akabva kuZimbabwe aine goridhe rakawanda. Murume wangu ndokubva asimudza motikari akati munhu uyu ndava kuenda kunomutora, then ndobva ndauya naye nekuti ainge atotaura neumwewo gold buyer anoita zvekutenga goridhe ari wekumusha muno muJoburg. Saka vakati vaenda kuya then ndobva vachizosvika muKrugersdorp vakaona kuti inzvimbo inogara mazama akati wandei. Saka vakangonzi chimbogarai pano. Vakati vakagara pane pamwe pamba, ndipo apo pakabva pachizongosvika vamwe varume, but iye achitaura nemwana wehanzvadzi yangu achitaura akati iye tete vanhu vakauya ivo vaida kuzviita sekunge vainge vari maSouth African but vainge vari maZimbabwean, kwava kubva vachizoburitsa pfuti. Vakati vaburitsa pfuti kudaro, ndipo apo pavakabva vachizobvutira murume wangu makii, vamubvutira makii emotikari, vakabva vavapinza mune imwe kombi hanzi yainge iine matinted windows. Kwava kubva vachizodzoka navo muJoburg muCBD, vakavasiya muJoburg muCBD usiku. Apa murume wangu mari yaakaenda ainayo ikoko yose yakatorwa. Ndakazongoona ava kuita mawithdrawals, ndikaedza kufona akati there is no problem. Chandakange ndisina kuziva ndechekuti vainge vatoburitsirwa pfuti, vakafamba naye from one ATM to another vachiwithdrawa mari yatakange tiinayo muaccount yainge ingori 30,000. It is gone. Motikari yakaenda Toyota Hilux single cab mukomanashi, motikariwo yatakange takatenga tichiti tikuda kuzonoishandisawo mubusiness kana tava kuitawo zvekupfuwa huku patinenge tadzokera kumusha. Inyaya iri kundibata, takangozvisirawo mumaoko emapurisa. Handizivi kuti mapurisa vachakwanisawo kuti vange vachizovabata here varume ava, kana kuri kunzi ukasangana nemunhu anenge achiti ane goridhe ari desperate. Uye zvekare ndakanzwa zvichinzi kana muBeitbridge vanhu ava vavamo nemubhodha, hanzi munhu anokwanisa kungokuaproacha obva akuudza kuti shamwari, ndiri kuda kuenda kuJoburg but ndine goridhe randiinaro, kana ukandibatsira kunosvika kuJoburg tinobva taita share 50-50, asi mukuzofamba umu anokwanisa kuti ngatikwire private. Kana wakwira private wobva watorerwa mari vokuhijeka voenda newe, hanzi mumesina. Kana vakukidnepa kudaro vanobva vaita kuti unge uchiwithdrawa mari yose yaunenge uinayo, kana kukuudza kuti udza hama dzako dzinge dzichititumidzira mari ndiko kuti tinge tichizokusiya. Muri yeZimbabwe ndo message imwe iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu zvakaoma hazvo vedu. Hanzi motikari yakatoenda. Zvimwe kuda motikari iyoyo inenge yatova kuMozambique kutaura kudai, kana kuti yatova kuZimbabwe yobva yachizotengeswa futi, inenge yatova nenew manumber plates. But motikari iyoyo kana kuri kunzi ukazoita mistake
ngekuti wazoda kucrossa nayo border kudzoka nayo muSouth Africa ndopaunobva wachizotongosungwa usingazivi kuti uri kusungirwei. Zvakaoma. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi ngwarirai pabhodha ipapo vanotaimira vanhu vavanotoona kuti munhu uyu anoratidza kuti auya kuzodhinda madays. Saka vanobva vauya pauri votanga kutaura newe, munhu obva ati am desperate shamwari, ndoda kuenda kuJoburg but ndine goridhe rangu randiinaro, kana ukandibatsirawo netransport tinokwanisa kuzoita share mushure mekunge tasvika kuJoburg. Saka hanzi pakuzofamba mava muSouth Africa vanobva vati ngatikwire private shamwari. Kana makwira private inenge iri private yevanhuwo vanotogara muMessina dziri mbavha, obva wachiendeswa kumalocation paya, foni yatoenda. Kana uine mari mukadhi obva watonzi withdraw mari, kana usina obva wanzi chiudza hama dzako, unenge watokidnepewa. Zvakaoma hazvo veduwe. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Ndegedzei tibva taenda panyedu inotevera. Pakaipa pane umwe malaicha uyo ari kunzi akabatwa akange aine vanhu 80 avo vaainge achiyambutsa muna Limpopo, achiyambuka navo nemurwizi muna Limpopo. Mvura yakange isina kunyanya kudzika zvayo, achifamba nevanhu vake achivayambutsa. Vatova kuSouth African side havana kunge vakaziva kuti madrone akabva atanga kuvatevera. Madrone awa akaramba achingovatevera kusvika pavakazoona kuti vanokwanisa kuti vange vachizovabata. Zvinotyisa panhau zviri kuitika kubhodha kune avo vanoyambuka nekurwizi. Hanzi vari kushandisa madrone emhando yepamusoro, mahigh-tech surveillance drones ayo anoti kana achifamba anokwanisa kuti ange achitevera vanhu vanenge vachifamba, ende anenge achikwanisa kutoita thermal imaging zvekuti vanokwanisa kutoona kutoti vanhu ava vari kufamba vakapfeka chii uye zvekare vanhu ava vangani. Saka munenge musingatozvizivi kuti muri kuteverwa nemadrone. Kana kuri kunzi uri kuda kuuya kuSouth Africa, kana zvichiita chitongogara waita passport, zviri nani kuti unge uchingohwanda ako mapurisa asi uchishandisa madays ako, nekuti iye kuenda nekusango inonetsa. Ndopaya pekuti unokwanisa kuzongorohwa futi nemaguma, kutorerwa mari nemaguma. Hanzi musango hamusi kuita bhodha rakaita kusosa kusango uko, hanzi vari kushandisa madrone. Zvakangooma hazvo veduwe. Zvizvarwa zveZimbabwe vakomana zvatambudzika. Nhau iyi inhau inorwadza chaizvo. But imi munozvionawo sei? Nyaya dzemadrone hakusi kungovhundutsira vanhu here? Munoitawo zvekuyambutsa vanhu here? Kana muchiyambutsa tipeiwo maupdates kuti zvavanozotaura mumapepanhau nepasocial media kuti nhasi tabata maZimbabwean akati tichishandisa madrone edu. Vanenge vasingangodi here kuti vange vachingofadza maziso evanhu vemuno muSouth Africa kuti vange vachizviona sekunge vari kushanda chaizvo? Asi pakaipa. Muchiri kurangarira here imwe waya iyo yakambonzi yaiswa kubhodha yakanzi pakashanda mamillions nemamillions? Vanhu vemuBedbridge musadaro. Vanhu vemuBedbridge vakati waya yaiswa, vanhu vemuno vafara, vava kuti newaya yakaiswa reza waya hakuna kana muZimbabwean ari kuzopinda zvekare muno muSouth Africa, vachatoenda nekubhodha. Vakomana vemuBedbridge vakatanga uya zvavo nemadhongi avo nengoro dzavo, vakatanga kutora waya iyoyo bit by bit, kusara pasina kana chinhu, zvekuti uya anonzi Gayton Mackenzie avahambe paakaendako kubhodha akafa nekuseka because pakange pasina kana chinhu. Zvakaoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Please post my story. Makavigo chitupa changu ininiwo ndiri muDeepkloof. Iyi ndiyo yandakatambwa last year, handifi ndakazvikanganwa. Nanhasi uno ndichigere muDeepkloof but ndakazobva pamba pandainge ndichigara. Zvimwe kuda vamwe venyu vanotondiziva, ndainge ndiine zvimatakshop zvangu 3 muno muDeepkloof, uye zvekare ndiine chimwe kuSoweto. ChekuSoweto chainge chisinganyatsi kufamba zvakanaka because
ndakanoitawo mistake yekuisa girlfriend but ari wekumusha, saka akabva achizotiza nemari. Ndikatanga kutambudzika kuti ndige ndichichizadza nestoko zvekare. Mukoma ndakasvika pakunzwirwa godo nemaZimbabwean. Ndaiva ndiine umwe muZimbabwean wandakange ndava kuwirirana naye, uyowo ainge ava kugara pamba pandainge ndichigara painge paine chispaza changu chihombe. Murume uyu ndakangotanga kungowirirana naye because tose tinobva kumasvingo, saka pakuzonotaura apa akange achingondibvunza kuti zvine mari here zvezvipaza izvi kana kuti hazvina mari. Ndaingomuudza kuti aiwa, mari zvine mari zvezvipaza. Saka ndaitomuratidza kuti shamwari, tariraone kuti nhasi ndabata mari yakati, tariraone kuti nhasi ndaita profit ye500. Akabva achizosvika pakunonditengesa kumuridzi wemba wepamba painge paine main tuckshop yangu. Mistake yandakaita ndeyekudai, ndakaenda naye kune mamwe maSomalian kwandaipota ndichinonohodhawo macounterfeit goods zvakaita semacold drinks, but hakusi kunzi zvinhu izvi zvinenge zviine mahealth hazard. Vanenge vari vanhuwo vanenge vakamboshanda, mamwe acho maSouth African vaitoshandawo kuna Coca-Cola, saka vanenge vachitoziva marecipe. Saka ndo vanozonopa maSomalian marecipe ekuti kana mukabika coke yakadai inotozoita acid zvekuti munhu anotofungidzira kuti iyi ikoku yechokwadi. Zvadaro ndo kwandaipota ndichienda ndichinonohodha zvangu zvandinenge ndichida kuhodha, but ndakange ndisingazviiti nguva dzose. Ndaingotiwo pano nepapo pandinenge ndichiona kuti handina mari, saka ndainge ndofambawo neumwe wangu, sezvo iye ainge aine license rekumusha, ini ndine remuno, saka unokwanisa kunetswa nemapurisa. Mukoma handina kunge ndakaziva kuti muZimbabwean ane mwoyo wakaipa kudaro, because akabva achizoenda kwavakubva achizonoudza landlord wangu kuti ndinozadza shop nezvinhu zvefake. Saka vakazondimirira, ndakati ndaenda kunohodha ari masikati, ndokubva ndachizoti ndahodha mangwana acho makuseni ndichivhura chispaza changu, ndopandakaona paine varume 6 vedhudhula vakapfeka matisheti edhudhula, vakabva vati vari kuda kuona kuti what's going on mushop. Mukoma ndakabatikana because zvinhu zvandainge ndiinazvo mushop ndainge ndichitoziva kutoti mushop makange muine zvinhu zvainge zvakazara, zvainge zvakaexpire. Ndikabva ndatongovhariswa shop, vakaenda neni zvekare kune mamwe mashop angu maviri. Ndokutobhuroka kwandakaita. Iko zvinozvi ndava kuita zvekare zvekuvaka sezvandainge ndichimboita kudhara. Ndakadhiritswa nemuZimbabwean. Kana uine kabusiness kako kaunenge uchiita muno muSouth Africa, ndapota hama dzangu dzamai nepose pamunenge muchigona napo kuti musazoudza any Zimbabwean, nekuti kana ukamboudza umwe muZimbabwean wekumusha sewe unotofungidzira kuti anokwanisa kuzokusimudzira, but muZimbabwean iyeye ndiye anozosvika pakukudonhedza mubusiness. Ndakamanikidzwa mukoma kuti ndinge ndichivhara chipaza changu. Chakangondirwadza ndechekuti matuckshop awa ndakati ndamavhara, chikafu chainge chirimo havana kana kumbochirasa. Landlord wangu akatotanga pasitoku iyoyo akatoenda kumberi. Iko zvinozvi achiri kungorana chituckshop ichocho. Vakabvisa stoku yangu mushure mekunge vaona kuti vainge vaita profit yakawanda. Handizivi kuti vakarasa kana kuti vakazoita sei, vakabva vachizoisa stoku nyowani. Muchinda iyeye handidi kana kumuona. Kana ndikasangana naye achidyiwa neshumba, ndinotora kana 2 kg yesauti ndobva ndadira pamutumbi wake kuti shumba inyatsokunakirwa nekudya nyama yake. Ndiyo confession yangu. Musatamba nemaZimbabwean ndapota pose pamungava muri, nekuti muZimbabwean ane mwoyo wakaipa. Hakuna muZimbabwean anombofa akanzwira umwe muZimbabwean tsitsi, especially kana akatoziva kuti uri kuita mari. Anenge ava kuti sei zvaitika kwaari, sei zvisina kuitika kwandiri. Rekidzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Please post my story makaviga chitupa changu yekuda kudiwa nemurungu. Ndinogarawo kuDendron muno muLimpopo. Saka murungu akandibvunza kuti ndinoshandisa chii papassport. Ndakabva ndamuudza kuti ndinoshandisa visitors visa awo andinoenda ndichinonodhinda
kubhodha mukadzi wangu akatomboedza kuda kunditsika gumbo patainge takagara tichitaura nemurungu. Handizivi kuti ndakafarisawo sei, saka ndakamuudza zvose nekuda kwekuti ndainge ndichidawo kungozvichenesa pamberi pemurungu wangu. Vamwe vatinoshanda navo vakatsamwa zvisingaiti kuti koiwe kunogoudza murungu kuti tinopota tichienda tichinonotenga madays kubhodha sei. Handiziviwo kuti idzvene rakaita sei rainge randibatawo ipapo. Ndikamuudza zvose, murungu akatonei mavhiza enyu, akatora mapasipoti edu akaenda nawo mapasipoti awa ndokubva anobvunza kuHome Affairs. Takazoti tiri pabasa ndopatakaona chivheni chichisvika pabasa, tikatoziva kutoti painge zvadhakwa. Takatiza kutaura kudai mapasipoti ari kuHome Affairs. Handizivi kuti kana kuri kunzi ndikaaplya imwe passport pandinozoyambuka bhodha Home Affairs inokwanisa kuzozviziva here. Takatobva mukutomiswa basa, it was last month. Handiziviwo kuti sei ndakangoita dzungu rakadaro apa takange tichangobvawo mukuwedzerwa mari yepay. Mukoma kana mudzimai wangu anongoti akatanga kutaura nezvayo nyaya iyoyo anotanga kuridza tsamwa achiti but imimi muri dununu, mungaudza murungu kuti tinoenda tichinonotenga madays kubhodha. Handizivi zvino kuti sezvo mapasipoti edu aine masignature anokwanisa kutozivikanwa kuti iyi isignature yanhengi, apa ndakakonfesa kumurungu kuti tinotenga madays after each and every 3 months. Dzimwe nguva tinobatisa vanhu vematraki. Handizopinzisi vamwe vanhu busy here. I need advice. Ndikatora passport imwe ndinokwanisa kuzoyambuka futi ndichiwana madays here kana kuti takatopiwa ban? Ndingazviziva sei kuti I have a ban on my passport ndisati ndawesta mari kunoaplya imwe passport? Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Dzungu racho zvarakanyanyisa naimi, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangogoma hazvo veduwe, vadiwa vateereri ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Nhasi network iri kunetsa zvisingaite, tongogumira pano zvaizvezvi. Ndichaedza kudzoka neimwe episode zvekare.